ndinokutendai wanaisvigara. Ndinokutendai neruremekedzo rwamandipa, asi regaiwo neniwo hanzi nevadiki vanoremekedzwa. Regai ndicherechedze uvepo hwemwana wangu Tatenda, akaita muono uri mberi akatipa zviri pano nhasi. Ndinoda kutenda nevadzidzisi vaanoshanda navo, ndinovaremekedza zvikuru. Amai, ndinokutendai, makatipa umai hunokodzera ende kana kuti ukasangana naanamai vakadai unodada nekunzi amai. Dzimwe nguva unonyara kunzi amai ukatarisa zvinoitwa nevana. Handitika regai ndicherechedze zvakare vari kuchikuva, ndinovachingamidza. Vari pachikuvapo ndinovachingamidza. Vabereki vakanaka nevana vadzidzi vedu, mese inzwai kumbundirwa. Inini basa rangu guru nderekukurudzira mitauro yemuno yese iri 16 nekuvandudza magariro edu akanaka, tsika dzedu dzakanaka. This is the reason why I don't speak. Ndinotaura. Asi kurudziro yangu ndeyekuti kana mataura chirungu, aiwa muchigura chiri chirungu. Kana mataura edu yemuno, motaurawo zvakanaka zviri zvemuno. Mufaro wangu kunge ndiri pano, pakati pesvondo panondinetsa. Munhu anogona kundiona pakati pesvondo ndikadenga. Nekuti kana personal manager wangu ataura kuti mwana wenyu amhendo, iye kana abvunza kuti mai mune time here, uchaita zvaunoda namai yako. Saka nhasi ndiri pano. Saka kumwana wangu inini ndinotaura sekuona kwangu. Ndinoziva kuti pane nyaya dzakawanda dzinofanira kutaurika pano, asi ndinotaura sekuona kwangu. Ndiri musikana wakare, handizivi kana kuti pane mwangaenzanireni here. Gore rino kana Mwari vandipa upenyu, I turn 72. Inosvikika nenyasha. Inini ndiri kutarisa nyaya dzese dzatanga tichitaura pano, asi ndiri kuona kunge tiri kungobvisa muchekechera. Ameno kana mukanzwa ndadhibha shona munoti dilute, nekuti ndinodhibhisa shona yacho. Kana pasina izwi ndinogadzira izwi. Saka ndatogadzira mazwi akawanda andinonzwa pastreet lingo. Saka dzimwe nguva mubatadza kundiudza munongotidza kuti madzamu. Chibage chinoita muchekechera uye pamusoro. Saka nyaya dzedu zhinji dzatinokurukura tiri kungobvisa muchekechera. Nekuti kana mabvisa muchekechera musina kutipura mudzi hatiperi. Zvicharamba zviriko zvatiri kutaura izvi tinozvitaura nhasi, tigozvitaura mangwana, tigozvitaura kuswera mangwana. Saka ongororo netsvakidzo yangu ndeyekuti ndiani kuatadza basa naye. Zvinhu zvese nyika yasuna makai. Vana vari kustika, vana mai, vana baba, hakuna chamboziya vakuru vanoda kuita vadiki, vadiki vanoda kuita vakuru. Taita sei? Inini ndikanzwa pfungwa dzangu dzichinzi zvinhu zvakakanganiswa kwazvinobva, kwazvinobikwa, kumashuuriro, kumba ndokune mistake. Tikatanga kutaura nemwana ari pastreet pamwe hatinyatomugona. Saka inini ndinoda kuti chimbodzokera kumba, kuti gavi rakanaka rinobva kumashuuriro. Ameno kana muchiziva gavi, vamwe vanoti rhodzi. Vanochikoro munoziva rhodzi? Zviomberi nemaoko. Kareko vanhu vachivaka dzimba vainotora rhodzi kuuya narwo kumusha kuzovaka. Asi vaitaura zvinokuti kana ukatora rhodzi rwakashata ikoko, kunyange ukauya narwo kumusha harusunge zvakanaka nekuti rwakashata. Saka ikoko kumba uku kumashuuriro ndiko kune basa, ndiko kwatiri kutadza basa. Vazhinji tiri kubatira chirungu sebhasiketi. Chirungu tiri kuchibatira padumbu. Ende chatinenge tichiti chirungu hachisi chirungu. Varungu
handina sarura ganda, avamboda kuita vanhu vatema, avamboda. Isusu ndisinoda kuita varungu. Ndizvo saka taakutadza kukudza vana vedu mutsika nemagariro. Takashanda nevarungu ndakudzayo ndi musikana wakare. Kugara kwanga kusina vanhu vakawanda vatema vanoshanda mumahofisi, muzvikoro nekunge kwakadaro. Handina kumbonzwa kana murungu mumwe chete akapa mwana wake zita rekuti Rudo. Handina kumbonzwa kana akapa zita rake rekuti Mufaro. Asi isusu tiri kutambudzika kupa vana mashoko anorwadza vana. Kunzi anonzi Dragon, ndozita rake rechirungu. Chero riri rechirungu ka? Anonzi Disaster. Chero riri rechirungu. Isusu tiri kuti kumba ikoko ngatidei vana, ndomushonga wokutanga. Vana vedu havasi kunzwa kudiwa. Ndinogara ndichipa muenzaniso wekuti kune anonzi maschool run arikuitwa kamazuva ano. Vane dzimotikari vanosvikodhiropa vana, ana gogo vanouya navo pamwe netsoka kuzosiya vana. Asi kana varivo varungu vatinoda vaenda, pavanoita zvakanaka hativateedzere. Kana vaburutsa mwana wake anomutaurira, I love you Tom. Ikoko dairo ukatenda, I love you too. Zvino iwewe neni kana tasvika pachikoro, burukai ndinoda kuenda kunengini. Ndine basa, burukai. Chiburuka, chimanya. Kana iri tsoka nze crossa road. Pamwe ngachichema kukuya mota unopura. Kana timire yuko unonza ukasiya heti. Ukauya nhasi usina heti. Unozvibata. Kamwana kaye katyisidzirwa. Mudzidzisi ari kuzosvika kuti good morning learners. Ari kufunga heti. Kuti nokuti wanzi haudzoke kuno. Handitika wanzi haudzoke kuno. Ngatidei vana vedu. Nekuti patinopedza kuonekana navo paye, hatizive kuti ndiko kekupedzisira here kana kuti chii. Muri kubatira chirungu padenga vasikana. Nyika yanhasi yasumuka, yasuruvara, ine upenyu husiririwo. Vana vedu ivava tiri kuvabvumisa kuenda. Unotoona murume mukuru ane ndebvu namai chaivowo, masikati machena zuva richivaka, vari kumusiya mwana dzakaenda kusilamba pati, kunorara kupati yamusingazive. Imuzobvunza kuti kumadrugs wakaona kupi? Kukupati kwamakanotamuraraka ndokwakaonaka. Makubvunza nhumbu, imi makarara hope kumba nababa, Susan asipo, kunzi ari kupati. Ende kupati kwacho hamubvunze ndizvino zvandinotya generation yenyu. Kuti muri vabereki waiko, hamutobvunzwa kuti kopano patiri kukusiya kanonzi pani. Ndepani? Kokana nhamba yefoni. Kuitira kuti pakawana chanetsa, munofonera, hamuite, munongodhuma kuenda chete. Tiri kumboona here kuti mwana ndicho chipo chaicho chatinogashidzwa namusikavana. Zvimwe zvipo tinotenga, zvimwe zvipo tinosarudza, asi mwana hatisarudzi. Mutsika nemagariro tinotaura zvimwe kuti kuziva nhando. Kana uchiziva nhando zvinova kuti uri kuziva reverse jive, uri kuziva zvisiririzvo. Hatizive zvinofanira kuti zviitwe pamusoro pevana vedu. Iyi career guidance yatiri kutaura iyi inotangira mumahumbuyi. Haitangire A-level, haitangire, yakatotanga kare. Ndaona chisikana chauya apa, chichimhanya, chichinge commander in chief. Achitaura, akata, ari kuti mwana uye, angati hoza. Muonderere hoza. Muzukuru wangu iye anodzidza kuOxford. Ndiko kusiyana kwakaita Oxford nezvimwe zvikoro. KuOxford vanotarisa vakomana nevasikana. Chamanya apa, chikaita ndanzwa nekudada, ndikati ndudiko, ndosvetuka here, ndomupabhura here, ndikati zvino tinozokunzika tese, gogo wachembera. Well done girl, go girl, go.
vana mai kumahumbwe. Iye zvino tikati tikubvunzei mumwe chete nemumwe chete, kumahumbwe mwana wenyu makamuona kuti anoda kuitei? Nekuti handakudza kuti kuno kuchikora kusiri kwazvinotangira. Gari rakanaka rekubva kumba makamuona kuti anoda kuitei. Kunzi hatitomboziziva isi, vamwe vari kuziva. Nekuti vari kuona mwana wangu kutamba kumahumbwe, mumwe akakuvara ndiye anenge ari dhokta, iye kubai jekiseni, iye handa kusunga gumbo, iwe uchirarapa. Mumwe anenge achivaka ari bhilda, ini ndiri kuvakapa, ini ndiri mudzidzisi apa. Ndipo kwazvinotambira. Kunotamba vana venyu ndekupi? Iye zvino vana venyu makuvatambisa nemagadgets, muri kurererwa vana nemagadgets, zvinonyadzisa. Amurere mwana munongomutengera, hanzaiwa mutengere nhindi yake, mutengere foni yake, mutengere chakati. Foni haisiri yenorera mwana. Rerai vana mugoziya zvavanoda. Munoziva here kuti kurera mwana kwakanaka, screen time inotogavhenwa, nguva yekutarisa paTV yevana yakasiyana siyana. Vadiki vanotendedzwa nguva yakati, vari pakati vanotendedzwa nguva yakati. Ndiri kuzviona kuti pamwe zvambotaurika zvazvo, asi zvakakosha. Ndiri kuti tikachengeta vana vedu zvakanaka, matambudziko ese atiri kusangana nawo anopera. Panoda panzwa pachitaurwa zvakare nyaya yechild marriages. Zvitendero, pana mufundisi, ndinokuremekedzai mufundisi, tinokutendai. Zvitendero, handina kuziva, hapana zvitendero zvakashoreka, nekuti mese mune zvikonzero zvenyu. Asi kana munhu aurota mwana ane 12 years kuti ari mudzimai wake, kana Mwari ndo zvavanoda here? Hazvigoni izvozvo. Kana zviri zvitendero zvakadaro, makambomhan'ara here imi muchiona mwana mudiki aine murume? Hamumhan'areka. Kunzi hazvina basa ndezvekumba kwavo, koisinei nazvo. Asi isusu tiri kuramba tichiti kuzvara kwemumwe, kuzvara kwakowo. Kana usingagone kutaura navo kuenda unomhan'ara, imhosva ivari kupara kavo. Kana zviri zvimwe, muri vanhu vezvitendero kwandaudzwa muchiti amen, muchiimba muchijamba zvakachiimba mwana wangu magati apana, ndikati havo vanovatendi venyu Mwari. Kana muri vatendi munodii kunamata? Nekuti munamata unosvika kana pane munhu asingaone, ari kukunetsai uya, munogona kumunamatira zvikafamba. Muri kumbotaura here kuti vana vacho vari kuuya usiku, vana vacho vari kubika mapoto, vana vacho vakarodzwa? Anenge achitonzera kutaura naatete, atete vacho ndiwe neni, kamwana kane 13 years, manyanyoita domba rerudziko. Hanzi regai dzive shiri, mazai haana muto zvechokwadi izvozvo. Kune mabasa akawanda, ndizvo saka tiine chikoro chino. Education ndomunyu weupenyu. Dzidzo seinowanikwa paOxford ndiwo munyu weupenyu. Nekuti munoziva zvinhu zvese, ukaona chinhu chimwe chete chinopinda paresipi yese, sauti inoshereketa dai, mukeke irimo, munyama irimo, mumadhiringi mune kamwe kasauti ukatasakai pakanyaunzi sodium, isauti kayo. Pese inopana ndo zvinoita chikoro, zvikuru sei mwana akadzidza kuOxford. Chikoro chakanakira kuti chinozurura mikova yakawanda. Isusu nguva yedu kwanga kusina zvokuita zvakawanda. Waifanira kunge uri mukoti, munoziva kuti ndaimbodzidzisa kuchikoro. Once a teacher, always a teacher. Saka kana usiri teacher uri mukoti, kana usiri mukoti uri builder, uri chinhu zvaka zviri zvishoma. Asi mazuva ano zvawanda, nekuti tamuupenyu hwedigital, hwekungotinya-tinya, hwekungojunga-junga, tasvika ikoko. Hati munozviziva, mazuva ano zvese kana nemapotoka, kana vaingomona sadza, iye zvinokwana sadza poti muZimbabwe, munozviziva? Munozviziva? Ukangorijunga sopoto yacho, inobwira yega, inokwatisa yega, inokugura yega, iwe usiku zvako unongozoupakura. Idigital yatasvika iyoyo. Asi isusu tiri kuiteiko nazvo? Kana mwana wedu adzidza, mikova inozururuka yakawanda, mabasa awanda, unogona kutotanga ndima yako. Ndiri kuona mwana wangu panapa ari kuita MC. Ibasa iroro rinotenderwa kuchikoro.
asi rinoita sebasa diki diki rekuti iye zvinoda kuzodaidza mai, iye zvinoda kudaidza baba, iye zvinoda kudaidza, zvinotoenderwa kuchikoro, zvinoda njeri. Imi muri kutarisa zvinoda vana iri, vana venyu vanoda kuitei. Pane kurudziro here, kwete kuti imimi maida kuita mukoti, mongoramba muchinetsa mwana kuti unofanira kuita nesi, kufanira kufemiri kwana baba wako hakuna nesi, kufemiri kwedu hakuna nesi. Regai mwana aite zvaanokwanisa. Vamwe vari kuimba, ana magacha vari kuita upenyu kuimba, kutongoimba. Imi munonge vatomudzwa kuSunday school, ana Jeneti Manyowa vari kuimba, vari kuita upenyu nekuimba. Vamwe vari kutamba bhora, vamwe vari kuita nyambo, comedy. Isusu taimboziva kuti sekuru vemumhangura vakauya munofanira kuseka, vanenge vachitaura zvimweni, kuti taimboziva kuti rinozoita basa. Nhasi basa, pamwana kenyu hakakuseki seiri. Kana muri kumba hamukafungi here kuti chikoro chakuzopera, takangosvika, vanhu vese vanoseka. Mabasa ese iwayo tinofanira kunge tichiatarisa. Upenyu haudi manyemwe, upenyu haudi bvachu pfachu. Upenyu unenge manera, ladder, one step at a time. Ukatsika step iyi woenda apa, ukaenda step iyi woenda wapi. Vana vangu, vazukuru vangu, vasikana, vakomana ivava vanotaura zvinonakidza, havakurepe, vanopesha. Vanenge vachingokutaura kuti be of your age, man. Zvino unobva wayepuka, kunzi ndakasara, zvese wobva wazviitisa. Kunyange imimi vana vedu vakomana, zviri kwese kwese zviri kuitika mukati muupenyu. Vabereki, muri kuziva here kuti vana ivava mukasavatarisa, kunyange vakomana, nekuti kana iri dzidziso hatinyare, kune vamwe vakuita vakadzi vevamwe vakomana. Munozviziva here? Hongu munozvinosungisa, asi zvicherechedzei, hazviko here kumba? Abhada kunyanyita musikana sei? Abhada wekuti kana kwamutarisa unoti mukomana, musikana, pamwe unopedzera kuti both. Washaya kuti chii? Kune vasikana vari kudanana nevamwe vasikana nekuti ndo zvavari kutarisa kumberi kwemakungwa. Kumoku zvinotsura manenji. Hazvitipe upenyu, hakuna kwazvinotisvikisa, ngatiitei zvinhu. Kune vamwe vana vane huturu, inonzi bullying yeye. Munoziva chironda chikapunyaira, chikaita huturu chinoburitsa urwa. Chatoshatirwa chironda kuona chakubuda huturu. Ndo zviri kuita vana vedu. Kumba ikoko munongomubunyikidza, akada kuti nhai handipindurwi, handidi zvokudairwa newe. Baba vakauya vakati nhai baba, handidi kujairirwa. Havari kujairirwa nevana vavo baba, asi pabhawa apa vari kubatwa ndebvu ndanzi mukoma John pabhawa. Asi havari kujairirwa nemwana wavo. Taurai nevana, itai zvinhu nevana, nekuti kana mwana uya azouya neshungudzi yemanje, ndiye anenge kuita bullying kuchikoro, kushungurudza vamwe vana, kunetsa vamwe vana. Vana, iye zvinondinonzwa kuti kunotori negeneration iri kudada nekutadza. Zvinorwadza mwoyo wangu. Anzi ama 2000, akanzara ama 2000, vana vani kona 2000. Vana venyu neni tiri kutadza basa, ngavadade segeneration inogona kuita zvimwe. Handi vese vari kudaro, asi musavapeshe kuti ama 2000 vanoza unongogona ama 2000. Nekuti kukana nyika yakurumuka, chembere dzese dzapera, vanozoitei? Ndama 2000 havadi chikoro, ndama 2000 havagone kana kubatidza moto, ndama 2000 havagone kana kutsemura huni. Saka maitei? Taitei pakupera kwezuva. Ndosaka ndiri kuti kumba kwenyu ndiko kune basa rakakura. Kumba kwenyu ndiko kune basa rakakura. Vana venyu munovaziva here? Munotonzwa namai panext door kuti iye mutarisei, anenge ane nhumbu. Anenge ane nhumbu. Imo muri mumba muri modhuma, muri amai verudzi, muri pafoni chete. WhatsApp iyi
ngairege kubva yakuwatsura misoro. Unoona kana munhu achidaira foni ari muchechi yaMwari, unonzwa halo, ndiri muchechi. Waremekedza Mwari here? Wazviremekedza here iwewe? Takamboita imwe programu yekuti kunyepa. Mumwe mufundisi akati vatendi vanototangira kunyepa pachechi. Unotomunzwa achikuda muchechi ataura nemunhu ari kutaura kuti ndakutosvika izvozvi. Halo, ndakutosvika. Saka mufundisi aite iko 2 hours dzanga achikuparidzira iwe. Wakusvika iwe uri pachechi. Ngatibatei mafoni edu zvakanaka. Vana vedu ngavabate mafoni nemazera acho. Vanoziva dzese kuti iPhone chakuti nemutumbo wadzo ndo yapakati. Chakati ndo chapakati. Azvinei navo vana. Azvinei navo. Ngatitarisei foni ari kuidii. Vana mai nana baba, zivai akaunza foni pamba. Musarambe muchingodzwa kuti ifoni shamwari yangu yamusingazivi. Ndosaka pamunozoona manje kuti foni yakaitengerwa nababa waKenyasi. Imi musina kumbozviziva izvozvo. Musina kumbozvitarira izvozvo. Dzidzisai vana kushambidzika. Dzidzisai vana kuti upenyu hunoshandirwa. Upenyu hahusi kugarira kukundira. Vamwe vanongoona kuti vakarumba. Ai, mukusara nenyika. Musingasenzi kuti vakarumba. Imimi itai basa. Bhadharirai vana fizi. Haikona kuita vabereki vekuti mukangoti vhai pachikoro, unonzi vari kuda chikwereti chemari. Mukangofura nepachikoro vari kuda mari. Hatisi kuti hamungakwerete. Asi edzaiwoka ndosaka tati kumasuriro ndiko kune basa. Vana vedu vanodzidza temu netemu. Tinoziva kuti temu yakakura zvakadini. Asi ikoko matenga mawifi mangani. Magadzirwa nzara kangani. Baba vatenga zvisupa zvingani. Vagochesa zvingani. Mwana munozofunga musunovhara pachikoro. Haikona kuita kukanuka nechikoro nekuti ndio upenyu hwamangwana. Hanzi chirere chigokurerawo. Imi munofunga kuti amai vatatenda havadadiri. Munofunga kuti amai vatatenda vanonzwa sei. Aiwa, ndidairewo munhu ngatidaire. Dai uriwo amai tatenda waiita sei. Ingati mutora dharota mwana wangu. Zvinodadisa ndizvozvo. Iwo vari kuri havana maiki ndatotora mwana. Handika munofunga kuti dai ranga riri benzi. Nekuti upenzi humwe tiri kuhurera kumba nekusaziva. Zvimwe zvinhu tiri kufumuka nezita rekuti ndo zviri mufashoni. Kune imwe fashoni inokuitwa ngebenzika. Munozviziva? Tambofunga kuti ndiri kuenda kupi. Munonyadzisa vana venyu. Munoziva ndosaka mutoona vamwe vana vanohwanda vabereki vavo. Munozviziva here? Munenge mamunyadzisa. Mauya makaita bvachu pachikoro pake. Imi munenge mamuzomupopotera kubatwa ngwari kuti anokudzai andadaidzwa nanase. Andadaidzwa namimu. Maita zvinonyadzisa. Kana muuya kuchikoro chevana vabereki vangu, zvibatei semubereki. Handisi kuti itai old fashioned seni, aiwa. Ndiri kuti mirai semubereki. Zvekuti ipapa tikati munhu wese tora mwana wako apa, haunyare nemwana wako, ukatarisa mwana wako, zvese zvakakwana. Ndinoziva zvangu kuti mazuva ano vakomana vakuitawo zvinoitwawo mazuva ano. Kana mukaona kana zvinhu zvamakaita muchandiregerera kana musazoti ndaona imini. Vakupfeka bhutsu dzisina masokisi hanzi inonzi tubeless. Tubeless yekwenda naye kubi. Ndosaka ndati ngatiziveka kwatiri kuenda. Nokuti kuvana vedu vari kukuona inge imini baba muri kufamba hamuna kana masokisi. Amai makashama hanzi kuri kupisa. Ini ndiri kubvunza kuti kumashuriro ikoko tiri kuti kuri kupisa. Vakadzi chete ndo vanotsva here. Ndo vanenge vakapfeka zvekuti unoshama kuti wadii kushama. Asi ndamai nevanaka
kuvarume havadiswe here tinoona vakapfeka vakaita sei kunyange mukutamba izvozvi zvinoitwa zvemabhendi zvakanaka fanika ibasa kai asi vasikana ndo vanenge vasina kupfeka muchivanyarira kudai vakomana vanenge vakapfeka sutu nehura hwayo hwese ndiani anoita izvozvo muchitarisa manje kuti jenda yacho jenda yakagara iriko mukadzokera kumashure kweupenyu madzimai akagara ine simba women can do it girls can do it even varume vese vakugona vana vedavo uchireva madzimai maoko Mwari mukugona kwavo vangadai vakati Jesu auya achibhururuka aigona kuya achingobhururuka vangadai vakati auya ari gold achingomira kudai asi pamusoro pekuti Mwari vakakoshesa mukadzi Mai Maria vakazvara Jesu akiti kuimatadza nekuchengeta vana ini ndatadza nekuchengeta vana handisi kubata ana baba zvizhinji nokuti ana baba vakabvira vapeswa kubvira panguva yaAdhamu handiti munoona panguva yaAdhamu zvairatidza kuti madzimai ndo akanga aine simba ndo vaironga kamamiruzi aiva ndo vakataudza kuti nhasi tiri kudya izvi vakadya apa mufundisi muchandiregerera kuti ndichaburiswa chechina mufundisi ndibatei zvakanaka handina kuti vakaita zvakanaka ndiri kukurakidzai simba raive naanamai ndo vaironga mamiruzi nekuti ivo vakatoti kana zvarongwa naamai ndizvozvo imimi muri kuronga here muri kuronga here hamuna chamuri kuronga kana chechi yenyu ichiti mwana aroorwe ari mwana mudiki ibudei nekuti iri kuenda against tsika nemagariro iri kuenda against upenyu iri kuenda against utano nekuti vana ivava kana vari vadiki ndosaka muchiona vachifa mabhonzo avo anenge asina umai mabhonzo avo anenge asina umai vana venyu munotarisawo here zvavari kudzidza ndogara tichizvitaura kuti kana manzi uyai kuchikoro emergency here mukanzwa kunzi memu vati uyai principal vati uyai mukuru wechikoro ati uyai munotaka mati ndichamboenda kumusika tebhuri yangu inenge inani ndo emergency yandiri kuti ngatimhanyirei vana ndosaka ndiri kunyanya kutaura nezvekumba because kumba ndokwafoirwa basa kana madaidzwa kuchikoro endai munonzwa kuti mwana atadzei anogona kunga adzidza kufura iwe vazukuru vangu apa vamwe vadzidza kufura isana gogo vamwe vazukuru vedu apa vadzidza kufura isana gogo aiwa zvina basa tinochifunga plan kuti kana manje homework yake ndisingaigone ndinoita sei ndo basa revadzidzisa vanotiudza kuti homework yemwana toita sei nekuti mwana anoda kuziva kana musingazive anokunyeperai ende munenge madyara mbeu yekunyepa kumba anongouya achikurakidzai kuti izvi ndo zvatanzi tiite izvi anokutaurirai mazuva anoziva kuti amuzive kunzi iyo ndo inonzi email ndo yatipita nhasi imi munenge muchitotaurawo kwamuri ikoko kuti aiwa vari kuita homework vari kuita email chidzidzai ka imini vana kana muchitidzidzisa chitidzidzisai musingatitsondore kuti inga muri ofonai inga hamusi kuziva nai tidzidzisei pekubata tidzidzisei ndiri kuenda ndichinopedza mwoyo wangu unorwadza kana mukatadza chikoro mwoyo wangu unorwadza mukashaya hanyema nechikoro vari kukuudzai kuti hakuna mabasa vanonyepa basa ndiwe muri kundinzwa basa ndiwe nezuro ndai-interviewa mukomana weye ndakatanga kumuziva ndakaitirwa surprise nomwe mudiwa kutarina nhasi handimuziveka ndikaona mukomana uye asvika nebhosho paofisi ndikati arasika uyu mudzi yari kuenda uko ndokune nhindi uko kunomboitwa mafunction ndikaona mukomana uye ari kuuya ndakada kudonha ndakada kufa so nezuro ndaitaura naye kuti izvo wakazviziva kupiko
zvikanzi mazuva ekuoma, mazuva ecovid, ndopandakafunga kuti ndikaita bhosvo rangu ndigofamba ndichividzira vanhu, ndikapakatangisa ndima yake. Iwo unogona kutanga yako ndima, urikuzvinzwa? Unogona kutanga yako ndima isina kumboitwa, iwe unogona kutanga yako ndima isina kumboitwa. Vana mai, dzidzisai vana kuti isusu chekutanga tiri vanhu vatema, ndisu ana madhuve, ndisu ana masiziva, vana baba ndivana samaita nana sinyoro, ndizvo hatizochinji. Vana vedu zvinovatsvuka kune vada kubvira vari kuzora kuti vatsvuke vaende kupi. Kana Mwari zvavakasika munhu akati kuvatsvuku zvakanaka, akati kuvatema zvakanaka, akati kuvarefu nevapfupi zvakanaka. Saka iwo kana wakuona kuipa kwako, ndiani anokudza kuti wakaipa? By whose standards? By whose standards? Wakanaka zvawakakwana zvauri izvozvo, usingatedzere my trust, usingatedzere Mr. Trotsky. Anditika saka mari dzedu idzodzo, iye zvino vamwe vari kupedza mari nemapiritsi, vamwe vari kunobaiwa majekiseni kupedza namo, anzi ma-enhancements, kukudza magadziko, kukudza chest, kukudza kuti zvigodiko pamberi pevana vedu. Takurasa vana kana zvoka, mari iyoyo ngaiende kuOxford kufees, mari iyoyo ngaiende kuma-extra lessons. Mufundisi ari pano, hapana chakanaka sekunamata. Ndataura pamusoro pekumba nekuti ndiri kufunga kuti kumba ndiko kune mhosva. Tingataure zvemadrugs ekustreet, tingataure zvema-early marriages, mamwe ari kukonzereswa nehama nekuchechi. Ndiri kuda kuti tione mumba medu, munhu wese ngaaende anoona zvakashata mumba mavo. Munoziva vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri kuOxford, chinoziva chiya chinopikisana nesu. Ndino wenyu Rebecca Kisana.